Tiri kuchingamidza zvekare muzora naZimbabwe ndemboti muri vatsvene kwese kwamuri kumatimana enyika ikoko. Tadzoka zvakare tichikupai nhau dziri kubva matimana enyika muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana, mumastreet, mumavillage, mumarural areas, mumafarms, mese maborders edu emaneighboring countries. Tichikupai nhau especially kunyanya nyaya dziri kuitika munyika medu, dziri kuitika zuva nezuva, dzinoita kuti nyika yedu ichinje, dzinoita kuti nyika yedu ishate. Saka isi kazhinji kacho takarerekera nyaya kunyaya dzinoita kuti nyika yedu ichinje, zviri kunyanya kudiwa nevanhu vakawanda, zviri kutrenda, zviri patrending. Ndisingawesere nguva ndoda kuti nditaura, I think ndakamboiti nditaurei nezuro, ndoda kuti ndiibate futi nhasi. Tibate nhasi zvizere zvamaivo vanoitwa ivo kuti gandanga rine bhibho riye rinogerwa bhibho. Mukadzi anogerwa bhibho anozviti Mabel Chinomona. Mabel Chinomona nhau yake chache yasvika kwamvura yacheka makumbo ndeyekuti vanhu vakawanda vekembi yemilitary nekembi inenzi kusapota vageza kembi yakwachiwengwa vabuda vakaburitsa matemo nemapfumo nepfuti chaidzo vachiridza pfuti kuti mukadzi uyu haangadherere general zvakadaro, haangataure mashoko akadaro kune murwi wehondo, haangataure because anofanira kuziva kuti vice president ndi general ndi army general. Mageneral nyange wakasiya you remain a general kusvikira mukufa. Zvonzi iye anongositaura sei kuti vachiwenga izuva rakabuda pachine rimwe zuva, anongotaura sei kudaro nenyaya yekuti mashoko aitotaura aizama kuda kuedza kusvora mutungamiriri wenyika kuti kuti vaida kuzama kuda kusvora vachiwenga kuti ivo vafanira kunge vachiti vari kuda chigaro, kunge akambovanzwa vachitaura kuti vachiwenga vakuda chigaro muzuva ranhasi kuti varida kubvisa vaMnangagwa, zvinhu zvaanenge achingoteerera achifungira. Although even nyange vachida chigaro vaMnangagwa ingwani vakatorawo chigaro vaMugabe vachiripo, saka vachiwenga vanozotadza nekuchitora chigaro chacho vaMnangagwa vachiripo. Abuda achiroverera indirect message yarwadza vanhu vakawanda. Zvinzi mukadzi uyu ada kudherera mukuru wenyika ndeyekuti akanga achishora palevel iyoyo what magenerals haafanira kunge achisvika palevel iyoyo kushora munhu mukuru akafanana navice president, kumuti iye haafanira kunge achikambira kuti ave achienda paupresident. Apa anoda kushora kuti vachiwenga vafanira kunge vachifungira kuti vanogona kuenda paupresident yekuti pachine mumwe mupresident aripo, but Mnangagwa akafungira zvokuda kutora upresident paakazoita kuu paakatorera Mugabe. Takazviona izvozvo. Saka unyazoona kuti amai ava pane vanhu vari kuvasponsor, vanhu vari kusponswa nezvigananda zvinoda mari zvisina kana basa neshungu yemazimbabwenzi, kusvika kuti mazimbabwenzi vada kungofambisa chete nyaya yekungoti Mnangagwa aramba ari papawa. Tinoziva amai ava vari kutaura kunzi amai ava vane mwana futi naMnangagwa, ndisaka vari kuda kuramba vachisaidira kuti Mnangagwa ange achiramba ari paupresident, yekuti vanoziva kuti ivo nenhau yekuti havana kudzidza, vanoenda kana kuchikoro, pakapedza maoveterinachi akaendeswa kuchikoro nehurumende, ivo havana da kuenda kuchikoro, vakada kungoramba vachida kungoita zvigaro zvongopuhwa mahara. Ndopatiri kuona amai ava vari kushora zvisingaite vakuru venyika vakawanda, ende vanhu vazovashora vakawanda ndekuti iko zvino vane musangano vari kudedzera kuti women's conference uyo unongochibhadharwa $25. Hakuna zvinhu zvinenge zvichingotaurwa inenge iri politics, asi zviri kunzi amai ava vari kutadza kuti vanga vachiungana sevakadzi vachienda kumahospitals vachinoona kuti condition iri kuitika ikoko yakamira sei, ndekuti makatarisa iko zvino zviri kunzi apo almost 300, over 300 babies nevakadzi 54 vakafa muna January chete. Over 300 babies, vana vachangozvarwa, nevakadzi 54 vakafa muna January, mwedzi umwe chete, January this year 2025, juu kumacomplications akaitika vachibatsira vachisununguka. Kasi vakadzi ava ndoko vanofanira kunge vachitomira vari tori pavo vachitoona kuti chii chiri kuitika munhu irikinzi kuchiteswa mari, but ivo havana kana basa namari, chavo chete kungoluta, havana kana kee neumwe munhu kana chavo kungotora mari vachisa momo. Haumbonzwa vachimbotaura nezvazvo because for how long?
social media ichitaura regarding zvekuti healthcare yemuzimbabwe yakadhakwa. Even South Africa yakatozombobuda ichitiseka vanhu vakusekwa nemacitizens ekusouth Africa, even nemaministers ekwaiseka Zimbabwe, but havamboita kana care yekuda kuti mwana weZimbabwe anga achirara. I don't know why. Aiwandoda kuti muipe mucomment section munyatsotarisa kuti sei vanhu havasina kana shungu yekugadzisa health. Kana health ndiyatobhos ndopatinoda kutangira ipapo, bhos kumukwese kwavasogona maroads, education, zvese kaivhen nyanga kubhadhara macivil servants whatever havasi kugona. Kuchinja nyika yacho hapana, chauri kugona kuluta chete, nekuda kuti iwewe neni tinge tichinyarara ndekuti takataura tatoma enemies kwavari. Ava vanhu havana kana care, bhos danga ari mukadzi anotaura kuti iye sematauro akaita paipa akamira kunge munhu anotomirira nevakadzi chache nechibhibho chembere zvayo yakura inofanira kunge ichitotamba nevazukuru, but womira uchitaura zvakadaro. But vazukuru vari kufa muhospitals about 300 babies nevakadzi about 54 because hakuna mamedication, hakuna mishina ichitokwanisa kunge ichibatsira vakadzi kana vachibatsirikana pakuzvara. Saka taiona vazhinji vakadzi vangana yangu kuzvara munhu anokwira bhazi weSouth Africa, but South Africa yazinge yakucomplaina manje zvakutozonyadzisa. Ndipo unonyatsoona kuti hurumende yatinayo ihurumende chehutsinye. Vanofanira kunge vanhu vachibva vatomboda kumboramba vachitombosekererwa Zimbabwe musati havatomboda kumbosekererwa. Zvanofanira ibva mapurisa zvaari kuita zvezve vanhu vachapedzisira vatongo rough, ende vanhu muchatoita sort like an Arab Spring, because most of the time vanhu vanenge vachiita sei, vanhu vanenge vachiita kuti vachiva respect kuti mapurisa, but yakusvika nguva yekuti munhu wese muZimbabwe unofanira kumira strong against the regime, because vanhu mapurisa aya vanhu vari kutopuwawo mari and then vorwisa ruzhinji weZimbabwe. Saka itofanira kutova kuti awa no hakuna zvakadaro, kana vachikanda ari mategas okanda ari mategas, kana dzatopfuti chete nenguva vada kuti vanhu chaivaridze pfuti dzicharira chaiye muZimbabwe dzichibva kumacivilians. Nenyaya yekuti hapasina chatichamirira ndekuti vanhu vazhinji vari kungofa ende hapana kana change, ende kwakatarisa Mnangagwa chaiye haasi kutomboda kutombosiya power, ari kutozama by all means kuti ange achitowana power yaishandisa by all means, but iko zvino pokubatirira pacho pakuti netsende kuti kwese kwaangotsvedza. Vageza chaiye vari kunzi ivo vakati inini I don't fear anything, I fear Foko. Apo vageza vanoti vanenge vachimutsvaga, Geza panoti sino vanenge vaona Geza atiudze, but Geza akabuda ari muzvivhitivhiti mumavidheos, Geza achitonwa bhiya ari kumaarmy barracks achitotaura nemaarmy nemamapolice officer kuti vari kutonongedzerwa nguva tomo zvavo, vari kutotaura vakarelaxa kutoziva kuti pane nyaya iri kutaurika. Haangoenda unosiya mhuri yake akangogara ikoko aitorwa mapicha, pane zvekutorongwa. Ende iri kurongwa iri kutonzi hapana munhu ari kutomboziva laini kana Mnangagwa hapana chaari kumboziva kuti chii chiri kuitika. Akambozama kusenda intelligence, bhos hanzi Mnangagwa hanzi akambozama newakomana wake, but vanhu vazhinji havachatomboda nyange vaintelligence dzacho. Hapana intelligence iri kumupa information. Zvasvika patime yekuti Mugabe aitrasta intelligence dzakaifunza ari kuwana information, but information papasina chiri kubuda. Information munhu wese anenge adhakwa, munhu wese anenge atobhoika nesituation wakatarisa Bulawayo, Harare, maroads acho anoenda kumaruzeva, maroads acho anoenda kumavillage, kumafarms, magetsi hakuna. Ukaenda kunoda kutora kana passport or ID or birth certificate unongonzi magetsi hakuna. Ukaenda kupi government magetsi hakuna. Hapana chiri kumbofunctiona kana vari kuba mari dzese left right and center. Saka unonyazoona kuti vanhu ava havasiwepo kuti vange vachichengetedza mwana weZimbabwe, vari tongopo kungoita zvinhu zvavo, ende zvangofanana nembavha iyi yatongodzisika kuti sema-armed robbery, vatosvika vari kurobha panhu. Izvi zvatotomboona mumavidheos naSouth Africa kuti vanosvika vane pfuti vaitorobha, vane pfuti, they are willing to die or to kill. Ndo zvakaita timu iri, they are willing to die or to kill anyone anosvika achida kuvadisturba kuluta kwavari kuita maresources eZimbabwe nokuvabvisa mupower.
but izvi ndizvo zviri kuitwa maine ndo process riri kuitwa maine Wageza netimu remilitary netimu removets iro ranzi raenda raugara kumakempi emasoja kuti vange vachinyatsoona kuti munhu itomufambisa sei ndekuti munhu ari kunzi akatora vanhu vakanotrenda kuberoleras inonzi beroleras kusaidi kunena Russia uko chimwe chinyika chaanofarira kuenda chisina kana mari chinotoouya kuzomora Zimbabwe. Idzi ndo nyika dzaanoshamwaridza nadzo dzisina kana direction. Saka anzi akaendesa vanhu vakanotrendeko vakapa mari and what ndevamwe vanhu vatiri kuziva majunior soldiers ari kupiwa mari nemajunior nhingirinzi police guys ari kupiwa mari, but vanhu vazhinji vari kunyatsoziva kuti ava vanhu ava vari kuita zvekutamba, vari kutambisa vanhu. Kamari kako kanonge wapiwa ka 5,000 kanopera wodzokera futi kunhamo, ende wakazivikanwa chete ndivo vanhu vokutanga vachanyatsoitwa demonstration yokuti vanhu vanopiswa pamberi pevanhu or kuchekwa pamberi pevanhu, because ine yato revolution. Takufanira kunge tichirwira nyika yedu, otherwise hapana chinobuda. Nox Chiwero rimwewo veterinary aimbotaura naVageza, ranga riripo raitaura naVageza riyere pakaanonzwa naVageza rabuda ritaura hanzi vanhu cool down, chilai, pano zviri kuitika, there is a process. So rabuda richitaura muzvivhidhio zvanzi ava musanyanya kutya, musanyorwa nahana, musamhanyenyi, pane zviri kuitika. Hanzi hatitangutaurirai mahara, hatisi kuita zvekutamba, tava rume vakuru tinotoona zviri kunyatsoitika, hatisi kuita zvebhebhi zvokutamba zvokutungana kwembudzi pana. Pane imwe nayo futi yaitika iri kunzi uyu Emmanuel Makandiwa aprofita kuti muZimbabwe muchaita coup. Vataura futi munhu ayo kuti anoziva chinhu chinenge chiri muhomwe mangu chandoshandisa kuprofita nacho, whether kuti ring'anga or ndipasa or ndiprofet whatever, anenge angoziva chete kuti ndechinhu chakati, ndomupa 1 million US dollar, ndekuti anenge aratidza kuti aiwa munhu anoona. Bva kunyeperwa ona uyu chibva yakunyepa kuti ndokwanisa kunzwa vanhu kumaso ikoko, vanokwanisa kuzviona, bva kuzoti ndikwanisa kuenda futi ndekuti zvamwari hazviri kudaro. Hapana zvaona ndavaende unoona kana uchiti vanhu vakaunoona, hapana zvekuda kunyeperana nhingirinza unoona baba. Kana vanhu vachingonoona chete ndavaende, whether kuti chechipi ende munoona kuti ari kushandisa chii, tiziva kuti aiwa muna kuvharirwa nespirit yake anoshandisa kuti tione kuti miriro inobuda, because ari kutochallenge vanhu. Saka uchimidza atozviona kunge iye atori so powerful muZimbabwe yese. Ava ndotenda Zimbabwe muone zuva rakanaka, ndotenda usi nekusubscribe kwamuri kuita, nekulike nekushare kwamuri kuita pachannel ine, ndotenda also kusumuka kwataipo tiri kuona masubscribers ari kuwanda, tasumuka zisingaite, ndotenda zvikuru nesupport, ndokutenda Zimbabwe muone zuva rakanaka. Thank you.